Welcome to Zimbabwe's mining compounds, where the veil between reality and the unknown is thin. This is a world where different cultures collide, and the lines between the myth and truth are blurred. Today, we delve into the untold stories of these compounds and the secrets that lie within. Meet Andrew Tembo, a resident of one of Zimbabwe's mining compounds. He has a story to tell, one that will make you question everything you thought you knew about this world. Zim Untold triple 4 ni friends yangu. Ma friends yangu anga ndinawo. Chibva kufiriwa. Tasvika kumaraini kwataigara. Mukombo nimairwa ni anoti kasi dzimukombo dzidzi sidzo kuchengetwa. Ataiti mabonga aya. Tiri papo chibva kufiriwa. Vataona chibonga ichocho. Ndini nyakutema chikatsi ichocho. Ndachitema chikatsi chakatizira mu public toilet. Then ku Trojan wakone ma public toilets kusati kwawo zvazviri zvinezvi. Tachitema chikatsi chechi. Ndachitsoma kuenda mu public toilet. Ini semunhu angari muridzi weband. Ndakangwara kupfura mwangu wese wandaitamba nawo. Tachitera chikatsi mu toilet. Chiti ba mu toilet. Ndivona mwe mudhara wari pasinki. Arikugeza chiropa. Ngati mudhara pane chikatsi yatatema chapinda muno mu toilet. Mambochiona yori chapimba sei. Mudhara we akangotiti guys mandikuwadza. The man claimed that he had been injured by the stones, but there was something strange about him. Something didn't add up. Padi mandikuwadza speed alikaura ipapo chikuda mu toilet mwemoyo. Yandi kutaura kaika kana kune vakakorera ku Trojan kana kune vanozwa nezvotika ku Trojan. Inyaya yakatoitika. Asi nyaya yekutogadzira. Mina yakatoitika live. The men were shocked and terrified by what they had seen. They didn't know what to make of it, what to do next. They ran away from the toilet, not stopping until they were back in the safety of their homes. But the memory of that night stayed with them, haunting them for years to come. Ndagara pa 35D section 1 manzwa nezve Trojan. Ndakaona chikatsi chakagara padoor pama steps. Ndakatry kuda kutora chidombo zvezvi kuthreatena zvezvi kuti chibve chikamba chakanotarisa. Zvimwe zvacho zvinosirisa, zvimwe zvacho zvinosekesa. Muzaipapo ndanazvo izvo zvoma 16 years. Ndakashedzera amai. Ndakutadza kupinda mumba. Chikatsi chepa ndakati kodai so. Chiedza kuti amai. Antu akuona chikanda nekupi. Chakangotodisappear. The man's story raises more questions than answers. Was he telling the truth? Or was it just a wild imagination? One thing is certain. The world is full of mysteries, and sometimes the truth is stranger than fiction. Join us next time on Zim Untold Stories as we delve into more mysteries and secrets from the mining compounds. Until then, the truth remains untold.